How are you? Kumba kuri sei. Kumba kuri right. Kumba kuri right. Are you sure? Ndaona mwakabata nguo, mwakabata purupa, mwakabata nguo, mwakabata purupa, mwachitaura, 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 mwachitaura. Hakuna chekure. Ah. You are too much. Don't you back. Don't you back. Ima mudamzoka inini. Ima mudamzoka munoto zvinzwa kuti inini inini handi handi damzo. Ukandikwena ndino tutuma ndino futa kunge. Because I'm looking at the spirit of the Lord saying Chikwambo chiri papa, Chikwambo chiri papa. Sorry to say this to you, but pane Chikwambo chehasha. Yes. Chikwambo chehasha. Chekuti zvinhu zvidikidiki munokumbuka. Chekuti mugona kubatirana if you call on Murume so. Because ndaona wakabata hembe, wakabata hembe. Kutasi muno munodzvisa kuti iwe wakandi handidanzwa shamwari ini ndino. Norova. Yes. Yes. Of the mechanic? Yes. Hi! What are you talking about? Can I